Production. It's a surprise. I think you do murder. You might be director wagwa. Dai wabudikira wangu nguva yarebana kamiri nandichiti uchasvika. Kumbukira kutopata rutatu kuzama kuchinja patano ngunchiti zvichaita. Mari unongozi muyenzi usaitwangwa ushanye. Vamwe vokubata kupera kwemwedzi yaunoita isifera. Mari unongozi muyenzi usaitwangwa ushanye. Vamwe vokubata kupera kwemwedzi yaunoita isifera. LOVEYOU dai wave wangu now and forever tiritu apadiwa wachitatu. Dai uri munhu ndekubata po kukuisa pedo kwete kure no kukutucha samambo vane chipo chekundipa rudo zvimwe nechivimbo. Mari unongozi muyenzi usaitwangwa ushanye. Vamwe vokubata kupera kwemwedzi yaunoita isifera. Mari unongozi muyenzi usaitwangwa ushanye. Vamwe vokubata kupera kwemwedzi yaunoita isifera. Vamwe mondichinja zita vonditiwe jinja ndozama kutofaitawo mwedzi. Kuzama kuita clean and smart kuzama kuto clear space kuti usvike uchipinda. Dai wabudikira wangu nguva yareba ndakamirira ndichiti uchasvika. Kumbukira kutopata rutatu kuzama kuchinja patano ngunchiti zvichaita. Mari unongozi muyenzi usaitwangwa ushanye. Vamwe vokubata kupera kwemwedzi yaunoita isifera. Mari unongozi muyenzi usaitwangwa ushanye. Vamwe vokubata kupera kwemwedzi yaunoita isifera. LOVEYOU dai wave wangu now and forever tiritu apadiwa wachitatu. Dai uri munhu ndekubata po kukuisa pedo kwete kure no kukutucha samambo vane chipo chekundipa rudo zvimwe nechivimbo.